zvokwadi homwe Tatalicious wauya nenyaya dzakawanda regai tingodziti gagaga. So ataura nyaya yaMadam Boss yekuti vanodanana naWicknell, ndosaka vakagona kuenda kunyika idzo. Regai timhoresanezve nekuti dzakawandisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Baba Charambanzi vanorova mudzimai. Ukoja Signal akapiwa chirwere namawindo anova yepromota wake. Mai Banda vanzi ngavarege kuramba vachinetsana naMura nekuti nyaya dzavo dzinozikamwa. VaBanda vanoda vanhurume. Nyaya dzacho Madam Boss anza vana kana Central vakabvisa varume vese vakaita konde kuti vagone kuenda kumaBET. Ukuwo hanzi uhodzeko vakadzoka kumba kwete kuzoriritira mhuri asi kuti vakadhipotwa nekuti mapepa avo ekuGermany haana kuzobudirira zvakanaka semunhu anga ajaira kuchengetwa nomudzimai. Joey nyika dzino hanzi ane dzakewo. Baba Rokadhia namai Rokadhia makorokoto hanzi vakadzokerana, but it is only for business nekuti ivo pachavo havachatombonzwanani zvinoenda nekupi ukuwo. Chipo the trouble cause wanzi waidanana naNgoni. Achidana Ngoni kudaro ndokubva azosiyana naye akudanana navaMutarisi. VaMutarisi vanodanana naMadam Boss. Saka hanzi intersections dzacho dzakaoma, vese vari kusangana. Uye mai Mutarisi vanofanira kudzikama nekuti naMwari wadzoka kumba kwababa vake. Swag anonyanyisa kutevedzera Tatalicious pese taikugara shaya kuti kosei achitevedzera. Tatalicious ati aiwa ndaneta. I am actually tired of this guy. Anramba achinitevedzera. I think it's time for him to stop. Maititi vakagona vakamuvharira mushopu mavo. Gilbert naObina naTinashe vese vaidanana naWasu. Ndo zvakazodzingisa Wasu kumba. Mai vatoona kuti vanosara vasina murume zvinhu zvacho. Saka since Wasu akabuda mumba mamai Tete agona kutaura zviri pamwoyo pake achiburitsa information achidza Tatalicious. Zvinzwire nyaya yake achizvitaurira musikana. We're talking about Madam Boss. Unoziya akatadza pakuposta Wicknell. Ini ndatongomhanya ngotaura ngoti you know what, Taira adadisa blah blah blah. But paakaposta Wicknell madhira akamva afa. So what do we say? Munhu kana wahura usaburitse vanhu vako. Yeah, ende kune drama kumba kwacho hanzi Ngona ari kurwirwa iwo manager. Let me just say this one thing. Vanhu vakaonda vari kuora. Andi muri kuona, but kana uri munhu une brand rekuti une murume Taira, usaburitse vana Wicknell. Ko kuzoburitsa papicture wakampa magaro. Haufa kumpa magaro. Murume wemunhu, mukadzi wemunhu, kumpa akadi kuya paside. Ende maziso enyu aitoradzika mabva 25 seconds. Aibuka indikungobvunza, what kind of self is that? Yekuti munhu unopa murume wemunhu magaro. Handi self unenge wakamira kuside uko. Iye ari kuti self Taira akambva muti magaro. Magaro echikorekore iwaya ubvu ndozvaakamboita pana anonzani uyu wandakabangwa HKD. Hamuna kumuona achitambisira HKD. Ndo chichati chohure chakangopuza meno zvari so Madam Boss. Unongopa vanhu magaro asi unokwitisa varume vambo kumanyowa. Ungomirawo pasaiti. Ndakatoshamisika ipo paye ndakati you know, the matter is anoda kuudzwa tatambonyarara kaposta chimanyisa zvatomanyisa tatambonyarara, but udzika yamai udzika Taira exactly. Kumba kwacho kuri kunesa. Ngona akuda kaumaneja ndakadzoka ndimbaitaura kuti aikudzoka akadhipotwa makati ini adzoka kuzochengeta mhuri akadhipotwa. Yakamuramba Germany. Munhu anga ajaira kuchengetwa nemukadzi kana pendi remukati chairo unotengerwa nemukadzi ungaisimudze Germany. Then pana Chipo apa pari kunzi Chipo akazvurayira murume wake kuti apinde pana vaMutarisi, asi achikangoti achibva kuMozambique vaMutarisi ndokumuramba ndobva vatanga kuenderera mberi naMadam Boss. Naomi wakatsenga murume kutsenga murume uda kunyeperani iwe Chipo, uda kunyeperani. Wakatsenga murume asamuzviziva. Ndesikati
So madam bosi kuenda kubt kwakaenda kwakaungana varume vakawanda. Kunyaradzo ndezvemachena, kunyaradzo she's a brand ambassador, so vamataranyika vakamupa mari yabrand ambassador. Then kunash paints uko kunenyaya yekuti taira akasponswa kavana mutarisi vakatobvisa mari kuti taira aende nekuti vana mutarisi vanokwirawo kapaipai akatobvisa mari kuti taira aende because vamutarisi vanokwira ivo mutarisi vaimbokwirana nachipo the trouble cause hamini zvakasimudzana sei because mazwana handichaone chipo achikwirwa achipostwa po vaimbo zvakaitika chipo chipo because nyaya dzevanhu mutarisi vakambondibatsira panga ndisina ningi in detail nyaya yekwamaititi yekuti Wasu akadanana naObina ndokudanana naTinashe. Iko zvino shumba vanga vukandawo ziso ikoko ndo zvakazomudzingisa yezvo. Uyeuya ndokudzingwa kwakaitwa kumba kwakwa kutonzi akanzi ndoda kuti akure. Felistas akaona kuti akaitawo nyaya hombe anosara asina murume achemberoka. Felistas aziva kutosvika 45 erewe akura Feli saka angoda ngotsika ndoda kuti akure ayewa because Tinashe akauya Tinashe Wasu then uyuyu akauya Obina ndiye akatanga kuuya. Obina akauya akatapirwa naWasu then Tinashe akauya akatapirwa naWasu then ava uncle uyu ane saizi nababa wake uyu ane tazoudzwa dzekwaCharamba Tatalicious is related to Mai Charamba. Ataura akati vaCharamba vane hasha dzakakurisisa uye vanorova mudzimai wavo, vanorova ende Mai Charamba havagoni kuti vabude marriage iyi since vakapinda vaine mwana wavo ende vakamuita secret. So I think pakatoitika matrust issues ipapo ende vaCharamba havadzori ruoko rwavo, asi kunze uko they are sweet. Vari vafundisi vachidzidzisa vamwe kuti vadanane family life yavo kuti ite sweet asiwo vachirova mudzimai. Kozoita nyaya Just Now vanzi vaidanana napromota vake anonzi Mawindo mai Mazvi. So anzi vakatomboita song akapromotwa ndokubva asumuka achibva afunga kuti beta achipinda kwakunopinda straight direct mukomana achibva wana chirwere anzi akarwara zvisingaiti ndokutomboiswa mubhara akasengerwa kuchipatara just before baba Harare varwarawo. Baba Harare vakazotorwara kumashure kwake neichocho chimwezve cheshura matongo. Asi Tatalicious unoshuva kuti munhu akaita sei anoexposa vamwe seiko nechirwere chaanoziva kuti discrimination inorwadza. Anenge achitonakirwa zvake achitotaura nyaya dzake kuti tiri mubhazi azototaura zvenyaya yaOlinda naStana imikani kwozotiwo dzababa Rokadhi vakadzokera nawo neKing Race wasiwa Mai Rokadhi nababa Rokadhi vadzokerana. Nyaya dzacho dzakawandisa veduwe panhasi regai timbogumirai panapa.